Kana kune chirwere chashungurudza vanhu, kana kune dambudziko rapinda munyika yeZimbabwe rashungurudza nyika yeZimbabwe, chirwere chemadrugs. Madrugs asvika paaparadza upenyu hwevadiki pamwechete nevakuru, upenyu hwevasikana nevakomana. Aiwa, nhasi nichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV. Basa chienda mberi. Uri munyowani usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Nhasi tauya kunoku paJOHANE MASOWE WECHISHANU kugwanzura muguta reHarare inotungamirirwa naMadzibaba Mozi. Pakereke panapa vane programu yavari kuloncha yatoda kuti tinge tiri tinokurukura nevanhu vakamboita zvemadrugs vakasiyana siyana vave kupinda kana kuti vari kunamata pakereke inoyi, tichinzwawo kuti ndezvipi zvavabatsirwa nekereke, nekuti kana riri matambudziko kana achiuya akasiyana siyana, matambudziko anofanira kuti vekereke vange vari vanobatsirawo, vange vari vanoona kuti dambudziko rapera sei. Aiwa, nhasi toda kuti timboona kuti maprograms ari kurongwa pakereke ino yeJOHANE MASOWE WECHISHANU pagwanzura ari kubatsira sei vanhu vanenge vakambopinda mune zvemadrugs, uye vari mumadrugs vari kubatsirwa sei kuti vange vari vanobuda munyaya dzemadrugs. Aiwa, handei munozvinzwira tichikurukura nehama dzakasiyana siyana. Zita renyu munonzani uye mune makore mangani? Jones Tafara Ngwatsura, ndine 35 years. Alright. Uye mungada kutizivisa kuti munopinda chechi kupi? Tinopinda vaJOHANE MASOWE pagwanzura Madzibaba Mozi. Aiwa, tinotenda. Right. Imimi mungada kutizivisa kuti ndeapi madrugs amaitora? Ndaimwa inonzi Sotapen, cough syrup, nebron clear, nebenling, nembanje, skunk, inonzi crystal menthol. Kura kuti zvese makatora? Zvese takatora. Alright. Mungada kuti tsanangurawo zvishoma kuti pamaitora izvi mainzwa sei? Taitongodhakwa, tatiri vanhu vaingoita zvekudhakwa. Tango mufield yacho kungonzwa kuda kungodhakwa. Zvakakonzeresa chii kwamuri? Zvakakonzeresa maproblems akawanda. Ndakaita 2 marriages akadivorce. Ndo zvimwe zvacho. Kozo yakubasa wako ndiri munhu aizviitira. Ndakasvika kupinda mubusiness kudya capital nenyaya yemadrugs kuti ndikwanise kutenga madrugs angu iwo kusvika ndipedze capital. Handiti? Saka muchiuya pachechi panapa, ndezvipi zvamakabatsirwa nemudzidzisi Madzibaba Mozi? Madzibaba vakatibatsira kutinamatirawo kuti tikwanisewo kupota tichiregedza bichana kusvika tisvike pakuzorega. Ndinoitwa Garai Makuvire, ndine makore 40. Alright. Baba, I understand kuti makambotora zvinodhaka. Zvamaitora ndezvipi? Ndaitora mbanje nebrongo. Alright. Mungada kutsanangurira kuti pamazuva maitora zvii zvaiitika, mainzwa sei? Pamazuva ndaitora chakandipinza mukutora inawe yekuti wakasara. Alright. Wakasara inova slogan yandakasangana nayo mutaundi. Alright. Kuti ukarega kuita izvo wakasara. Saka taiti tasvuta mbanje dziya nebrongo riyari. Inda ndiri conductor, we are driver. Maiva kumakombi? Taiva kumakombi. Imi muri uchitora mari mune mutyairi wenyu? Yeah. Alright. Saka zvaiva zvekusimbisana nhema kuti unoita chipawa. Ndisingazivi chipawa chiya imwe inokuchitori hafu kuvabereki. Wozi maiti makatakura vabereki, umwe akada kudzikira paanodzikira womutaurira hafu uchita pana bus stop apa iye ndiye akupa mari. Zvadero taizotapinda mutaundi oda kudzikisira vanhu pasingaiti. Polisi yaiti yakuuya, umwe musi driver akambozodriver reverse yakanyanya chaizvo, yekudoti yaikonzeresa accident. Ini ndichikuza ndiri padhoo paya ndichitarisa kumashure ndichiti manya, uya kwakati, uya kusaidiri. Kusvika polisi yatomira ikareka kuti dzinganise. Dzimwe wrong choice of friends. Nekusimbisana maideas asiwo pakutorana nemadrugs aya. Alright. Tiri papo, ndeipo advice yamungada kupa zvikuru sei mugwagwa makutotonesa zvimwe zvinhu kuti mamadriviro anoitwa makombi vanhu vanenge vakatobatwa? Ndeipo advice yamungada kupawo kune vatyairi mumugwagwa? Advice yandingada kupa kuvatyairi vanodriver mumugwagwa ndeyekuti
ngavarege kusiyana ngavarege kudhiraivha vachishandisa madrugs nekuti madrugs anokupa chivindi chisicho chokukukonzeresa wapinda mumatambudziko kana kuuraya vanhu. Nemapurisa ndaikumbira kuti dai zvaigona vaita iya yokusenza kuti munhu haana kutora madrugs here ari pamugwagwa pamaroad blocks vachivheta kuti haana kudhakwa here kana kuti ari right. Ndo zvimwe zvingabatsira because vamwe vanhu vanotora advantage yekuti polisi haiti test kuti takadhakwa here kana kuti hatina, saka vanongova nemukana wekupfuura papolisi ivo vakadhakwa. Saka kudhakwa kakaipa kunonzishoni gwekwerere ndine 22 years. Alright, Mukoma mungada kutizivisa here kuti zvemadrugs makazvitanga sei uye maiva nemakore mangani? Zvemadrugs ndongoti ndakazvitanga ndakusekondari kuchikoro. Alright. Madrugs anokonzerwa maybe kutamba nevanhu vasirivo. Alright. Pamwe pacho nemaproblems anenge achiitika kumba nestress nechichichichi zvinozolida munhu kuti azotanga kutora madrugs. So anditi mungati madrugs akakonzeresei kuupenyu hwenyu chakashata? Madrugs kwandiri akanikosta too much. Alright. Akanikosta pamwe pacho kupesana nehama neshamwari zvakawanda. Asi ndakadzidza zvakawanda through neprocess yakaitika njiita zvemadrugs. Alright. Alright. Yeah. So mukupesana nehama maipesana sei? Pakunetsa pakuti shamwari dzinopedzera dzakuya pamba makungana pamba pakuita kunga mena ufi pamwe pacho podzi muraini mopedzera makubiwa makushayikwa zvinhu. Saka semunhu anenge achiona akaunganirwa nevanhu muraini vachingoona kuti ndiri ngozounganirwa nevanhu vapedzera kushaya zvinhu zvavo yacho problem ndakuti upesana nevanhu nehama zvinoita kuti kana munhu anechigara naye nini akutonetsana nevavakidzani. Tanga Mukoma tingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye mune makore mangani? Ndinonzi Simbarashe Manzungu, ndine 40s. Alright, Mukoma Simbarashe Manzungu, mungada kutizivisa kuti makatanga sei uye rini zvokutora madrugs uye makazomira sei, makabatsirwa sei kunokereka? Zvakaita kuti nditange madrugs ka ndodrive matrucks. Alright. Ndodrive ndombokrosa border emajesha nini. Saka zvakaita nditange madrugs pane vanhu vandaitamba nawo shamwari idzi. Pakutopa ngo ndiperekedzo kana kuti chibhena samwe kwandikuenda ndisakotsire ndiwane munhu kutaura naye nyaya. And then vanhu vaya ndovakatanga kuti kuti usarara chimbotanga kadrug ranzwa kamutoriro wake. Alright. Handiti kutozosvika ndakutofamba netumabhaubhu angu ende zvaitika pamutoriro ndaitika urwa nekunongita 7 days ndichiita malodzi ndisina mbobvera ndarara. Asi pandozorara kandozoita kana 3 days ndakarara kudya chaiko handichadya madyirana nchiita ende kumba kwacho imagine kana ukaita 7 days usina kusvika uchingobonekera makuseni chete pamba nemukadzi hachawirana imba yange yakutoparadzwa nedzemadrugs. And then zvakaitika futi ndandareza kamari kangu yaisvika ma16,000 ndichindotenga karori kangu. Zvaitika mari ndaingotora mbijana bhozi unenge uchitamba nawo mashamwari aya vanenge vasina kana sendi varipo pangoti mashamwari kwete shamwari hakuna mafriends vanenge shamwari wemari urikuona. Bhozi vanoita ndezvekuti ukavadedza kana mumba kwako zvezvo vakakutera mfesa kuti vazokuona susu handiti achachihwani chekubuda nacho mumba mako imomo chanototora iyoyo usina kuona. Ndaitobirwa nevanhu bhozi vazhinji vacho vaendi kubasa nguva yechekushanda havana vanongori nenguva yekuti bhozi mutoro zvaunende kungomuka makuseni unongoine para inonzi para yeye haudye chikava waite sei otherwise kumadrink 1 munogona uno muri kana 5 mukuona. And then kudya chaiwo hachanyatsoudya saka utano hwangu hwangadzikira plus nemukadzi kumba hatichawirani ndazombosvika pakuita noise pamba ndikarowa Hambuya ndikavharira mufiriji. Ndikavharira mufiriji zvokuti nanhasi mhuri yangu takatoparadzana nemukadzi nenyaya yemadrugs iwayo mukuona. Hapana chinozomboita kana chinhu chinozonyatsobuda but zvinhu zvakazoitawo nekuti ndaiti ndikapedza kana nguva ndisina kuenda kumaswe ndisina kuuya kumaswe kuno ndopandaisanga nemashamwari yakawanda tozosvikawo vanhu vacho kwandaishandira vadzive mota idzo zvavanga kutotya kundipa mota dzavo bhozi ndaiti ndikaita kana 1 week imagine ndisina mabatani nemurungu handisana kesha mari yese ndinenge ndinayo mukuona. Pamwe pacho ndaizotoshandisa mari yacho yese kutodya mari yacho yese mukuona. Murungu akuda kuti mari ndaifamba nebhemba macheti plus mukuona nako rangu ndoti nemashow ads mukuona. Saka vamwe vazhinji vanga kutonditya ende zvakatozondura ere kuti kana basa chairo waiti ukangosvika pana vanhu vokuziva bvanza uyu musamupa moto bhozi haazobvunzike mari ende zvosho mari yachinge isingabvunzike ndanda kutongoita zvinhu idzi usiku ndopataitanga kana kufamba kutera mumabhasements umu
hapana bheserana asingazikani. Ndati ndikaenda nokuwadzana kudai so ndaiziva kuti ndikuenda kwaJB kuna Warren Park ndikuenda kwakati. Vasikana vanenge vari kumaguka Queen vachisvikawo vamwe kuti chibu wototi pamwe ndiri kukudzwa nevanhu. Vari kuti chibu yozoti mari yaita se yaita muri kuona. Saka shamwari dzacho chaidzo hapana shamwari ndezvekubirana ende mukatongodhakwa lese tarova tese madrugs kudai takutofungirana. Umwe wakudatanga kuti tichasinga kuprofita mwakita se tatoma enemy titori tese kudai so hapasina nakuwirirana. Saka hatepe drug rike inini kutongosiyana naro zvacho kuna vasati vatanga zvariri ndavasiyane naro because ne others zvisiri zvekumaswe kunoko handifungi kuti dai ndiri munhu chaiche because ndanaito wild je usiku ndo pane tonyasonzwa kuti zvine zvinhu ndakufamba manheru unzwa simba zoti ndambobva ndasiya mota yange pera diesel kuna Blair Road ndabva ndasvika kuwadzana kweko yandi K2 ndichitononosvaga chikafu ndabva ndasvika paine madhezi ainetsa covid yayo pakavhaniswa nepolisi ndakafamba bva kuwadzana unopinda Glenview from Glenview zindoga kusvika kuota Falls kwendogara usiku netsoka ndiri 1 ngona saka mariski yese zvaunenge inazvo pamwe pacho unenge usina kana power unenge usina chibozo unenge wakadhakwa ngona asi iwe wega unoita senge unzwa power ratsingaiti rakapfurikidza but pane pasina uye zvino muri kubva pamauya kuchechi mabatsirwawo sei kuno uye muri kuenda kubasa here pari zvino? Pandakatobva mamanyiso pandakaenda kuDarwin ndanambenia kumaini kuDarwin manje kumaini iko ndokwanazosvika ndikafika na mutoro bhoza ndakaita kunwa uko ndita zvokunwiwa wakawandisa muri kuona vanhu vacho vese nemadrugs vakadzi mabhebhi acho hapana achinonzi bhebhi ango madrugs chete kana kutongoti zviya zvekuti kechana hapana kukechana ngoirana mungopana nomutoriro atomukadzi wako zvenguva iyoyo ngona mangwana mukaparadzana but patakazodzoka ndatanga kuuya kumaswe kunoko izvoni ndakatowana basa ndane almost 2 months ndichishanda imwe kambani inonzi Lifetime Construction ndokwandi kutoshanda zvamamanyiso ndokwandi kutodriva but yezvinezvi upenyu hwangu kutochinja mbijana but ndanatone 2 years zvinhu zvakadhakwa kwete kudhakwa zvefake. Makadii tiri pedu makadiwa aiwa tinofara vatete makasimba here tiri pedu makadiwa tiri nani alright mama mungada kutizivisa kuti wamakamira naye ndiani parutivi rwei? Wandakamira naye mwana wangu. Alright. Mwana wenyu I understand kuti akambotora zvinodhaka. Makazviziva sei kuti mwana akutora madrugs? Kuti ndizoziva kuti mwana akutora madrugs, mwana anga aine murume. Saka aita nemurume wake madrugs aya. Saka akatanga kudiscover ndiamwene wake. Ndo vakaona kuti vana vari kuita zvemadrugs, ndobva vachizofonera inini, ndobva ndaenda ikoko. Ndobva vanditsanangurira zvaiitika, kwairwiwa. Taigara takafonerwa chero pakati peusiku, vachirwa, vachishandisirana zvinokuwadza, mapanga, magarden fork, mapuranga, zvichinetsa kusvika ndasvike pakuti chiregai nditore mwana ndiende naye, tivaparadzanise kuti pangazoite chimwe chinhu chikuru. Saka ndatora mwana, hazvina kuperera ipapo. Akaramba achienderera nemadhiragi ake, akabva achizoita mafriends aitamba nawo anoita zvemadhiragi izvozvi. Mafriends awo aiva echisikana kana kuti echikoma? Regai timbobvunza iyi handiti. Ya vatete madzoka kumba paya hanzi makaramba moita zvemadrugs. Maita nemega maimawana kupi? Tetsinga kwanotengeswa ndokotema wana mabhesi. Alright. Saka maita nevakomana kana nevasikana? Ndanyanyotamba nevakomana. Alright. Zvadaro ndezvipi zvazvakakonzeresa kulife yenyu zvemadrugs? Hazvikandikonzeresera zvakawanda zvakashata zvekuti ndazosvika pakurwara. Ndabva ndazoendeswa kuchipatara ndikanotirema. Alright. Patime yamaimatora zvii zvamainzwawo munyama yenyu muiri wenyu? Ndaiti kana ndamatora ndainzwa kunyatsoti aiwa kunyatsofaya kunyatsoita ndamunhu chaiche. Makati matora kwenguva yakareba sei? 5 years. 5 years? Yeah. Makazobuda sei mazviri? Because 5 years is not a joke. Ndanga ndarwara nenda kuchipatara pandakadzoka ndangoti handofa ndidzokorodza. Alright. So it was a decision yamakatoita mega? Ndega. Alright. Asi hamuna kutambura here sepakuti zvinhu zvanga zvamamuri kurega kwachona? Kana chiro ndikatoenda pane vanhu vari kuruva handinei nazvo ndakarwadziwa. Makarwadziwa?
Ko panyaya yeviolence tinosinzwa vamwe vachiti kana munhu mama kana munhu atora zvinodhaka tinosinzwa kuti vanoita violence. Imi maitawo sei? Handiti violence singaite. Ndatozikanonzi musikana uyu akaoma. Mama, manga musingapesani here nemusikana nenyaya yeviolence? Ya, taigara takapesana, taisatonzwisisana. Zvaunotaura iwewe, iye anoda opposite yacho. Zvauri kumuti chinhu chakanaka, iye chine chakashata kwaari. Achipindura rafu. Kusatsiurika chaiko nharo. Saka izvozvo zvaitoti tipesane, taitogara hazvaipera zvakanaka patinoonana pega pega. But tiri papo zvakare tiri kukuonai muri kuchechi. Makabatsirika sei kuno kuJohane Masowe? Inini ndakagara ndichinamata kuno kuJohane Masowe. Saka kuziva kwandakaita dambudziko rangu iri ndaudzwa naMukurungai. Ndakabva ndakurumidza kumhanya kumweya mutsvene. Mweya mutsvene waMwari ukanditaura kuti amai zvichapera. Saka ndaingogara ndichiuya kuMasowe ndichiereswa, tichinamata, tichiitirwa minamato yakasiyana siyana yandaipiwa nemweya mutsvene ndichishandisa, vachinditaura kuti zvichapera. Kutori vamwe vanhu vaitopika kuti hakuna munhu wemweya unopedza zvemadrugs, but inini zvemwana wangu zvakapera. Nekuti paari kutaura kuti wakarwara, pendakatange kuuya naye ndepano, arwara asingagone kana kufamba. Paiva nemuteuro waivapo wakanzi ndaona kwaita kufa kwevakadzi kwakanyanya. Ndo akauya akadya muteuro iwoyo ndobva tachizoende kuhospital. Tasvika kuhospital akanorapika zvakanaka, akatireneka zvakanaka nadambudziko rendakaona. Alright. Munofunga kuti makabatsirwawo sei kuno kuchechi? Manga magara muchiuya kuchechi here kana kuti mama vega ndovaiwe? Ndaitonamata ndakazobva nekuroorwa. Ndaito tikangokurira kuno kuchechi. Saka makazobatsirwawo sei kuno? Aiwa, takabatsirwa zvakanyanya because nhasi asati kugone kufamba kana kuita sei, ndikatenga kuuya kuno kuchechi sandaenda kuchipatara. Zvakandibatsira. Handiti? Aiwa, kune umwe mwanasikana ari kutotora zvinodhaka kunze kana kuti ada kutanga achiri kudzidzisiwa. Mungadawo kuti kudii kwaari? Handida kumuzoti ngaasiye zvake nguva ichiripo because zvinozomusvitsa kune kwakuti hakukwanisi kuzodzokera paungori kana kuti anomawo zvakanaka. Zvinokukonzeresera mulife yekuti udzokere kumashure zvinhu zvako zvimire, ende hapana anenge achambobuda unopesana nehama dzese uita sei, zvinongokukanganisira life yako. Aiwa, tinotenda. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iri panapa kuti hanzi zvemadrugs tinofanira kuzvirega nekuti zvinotouraya upenyu hwako. Aiwa, tinokutendai nekuda kuramba muinesu. Munofungei? Makasununguka kunyora comment section kuti munofungei nezvenyaya yatiri kutaura panapa, nyaya yekuti no to drugs. Madzibaba Mozi pamwe chete nekereke yavanotungamirira yeJohane Masowe vari kuti aiwa, yakwana nguva yekuti isu sekereke tingewo tiri tinorwisana nechirwere chemadrugs chatekeshera munyika yeZimbabwe. Ameno kuti munofungeiwo nezvenyaya iyi. From Ango Scientific Crew, for now tikiti, it's much love and God bless. Hosana, Hosana.